Tsoka yake neguvhu rake, nekuti guvhu rake ranga richiri kuita sei, ranga richiri kuoneka. Ndakanyatsoziva guvhu rake netsoka yake neruoko. Ndakabva ndanyatsoziva kuti uyu munhu ndiani manje, ndiNorman. Saka patakafukura tsoka, ichokwadi, tsoka ndakaiziva kuti ndeyake Norman, asi yainge isina zvigunwe. Zvigunwe zvingani? Zvese zvokumakumbo zvese zviri 10. Kwanga sitorina kana one chigunwe. Kwozoita rimwe gumbo iri rekuright ranga risina chitsitsinho ichi. Kwozoita nhengo dzake dzakavandika, panga pasina musoro, panga pasina. Asi chandiri kuvimba ndechekuti ndakakwanisa kuziva kuti iyi hanzvadzi yangu kuburikidza neguvhu neruoko netsoka. Chero mutumbi wake wese wanga uri pachena, changa chakangonyura itsoka. Tsoka chete? Itsoka ndo dzanga dzakangonyura chete. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.